yeZimbabwe nyika dzemuAfrica dzoshamisika nekuda kweinflation rate yaitika nyika inenge yeZimbabwe kunzi aiwa Zimbabwe ndo yava number 1 yasvika yabreaka record yeinflation rate mugore rino ra2024 kunyange tisina nguva yakareba kunyange tingori nemazuva mashoma taminda mugore rino asi varatidza kushamisika samuri yeZimbabwe sati tapinda mberi nenyaya iyi ndokuti kana usati wasubscribe wasubscribe wolike wotina on the bell icon rambotsvana maupdates arinokupa pano paZim News Live YTS. Samuri yeZimbabwe inoona kuti nhau dzemuAfrica dzinouya dzichiti Zimbabwe holds world's highest inflation record of 1024%. Pakaipa Zimbabwe yabreaka record the world highest inflation rate. Saka tikuona nhau dzikuya dzichiti the alarming report from Professor Steve Hange highlights an astonishing inflation rate of 1024%, making it the highest globally. The economic crisis is exacerbated by the implementation of Mtuli tax budget, which has triggered further concerns among citizens. The ripple effect of this budget has been surge in the prices of essential goods and prices, imposing additional financial strain on an already beleaguered population. Samuri yeZimbabwe zvikazvinzi aiwa Zimbabwe yabreaka record yeinflation rate apo nyika dzese dziri pasi pezuva. Zimbabwe yazonzi yazonyanya inflation rate yayo yakurisa ikabreaka record, saka iri kuisa financial drain kuma citizens. Saka muri yeZimbabwe chimbotiudza kuti munoti kudii, what has to be done kuti nyika yeZimbabwe ive stable economy. Saka muri yeZimbabwe pinai comment section medu mumbotiudza munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchilike musubscribe notina on the bell icon ramochana maupdates atinokupai pano paZim News Live nekuti kuita zvese izvi mahara.